Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kana vachinge vapotera kwatiri masavira imhosva isu madzisavira tisi tiri kurasisa vanhu tonokuudza Machira eVadzimu masavira tisi tiri kurasisa vabwiri makaiko zvino ndaane dambudziko nevazukuru muno mumwe anoya nemukwendo wakadaiwo Machira poshi hauti mudzimu wose unoda kukomerwa semombe yedongo ngatimirirei kuti munhu watataura kuti ane mudzimu wake uyu chera abva kumba kwakaita kuti ane mudzimu wake ngauye utanga watariswa kuti mudzimu ere kana kuti chii pane kutanga kuti hayi muzukuru ibva waenda mutsvaga recho ibva waenda mutsvaga ruvara rwedenga ibva waenda mutsvaga guru nehanga munhu anoita nhawa yakadai Machira kudai Machira ane makore mangani haanawo nguva yareba sekuru hatakamapihwa iri rinorevei haana chaanoziva iri rinorevei haana chaanoziva iri nderani haana chaanoziva iri nderani haana chaanoziva ane varidzi here Machira neno sekuru ndakambopfekedzwawo kwaasavira nekuti varidzi vanambouya zvapera kudaro munhu wacho wokuti wako wakamupfekedza Machira iwewe isusu vanotsvigirwa ngatimirirei kutanga tashanda kana munhu mudzimu usiri kubuda ngatitange tashanda munhu mudzimu toona kuti mudzimu here chikwambo here ingozi here kana taona zviri ngozi nezvikwambo tobvisa kana ziri nderebwa zobviswa haikona kuti titurike muzukuru Machira mumusha makazara ngozi mumusha makasviba mangwana muzukuru wataitira izvi haana chake chinoenda mberi anodamba achitambudzika oramba achizungaira ndopamunozonzwa zukuru wavo kuti tadzwa nekufamba hatisi kupona ndakanzi ndine mudzimu Machira zvese ndakaita doro ndakabika izvokupi pamwe pacho wakabikira ngozi pamwe pacho wakabikira chikwambo pamwe pacho hazvichazika nokunzi zvinyi nderekwa chii pamwe pacho Machira yaasiriwo kune mumwe muto wokuti ane munoona Machira atakawaridza pasi ai rakasiyana nejira rakapfekei hakuna mudzimu unopfeka jira irinotsvedza riri pasiri takariitira kuti sezvo paripo panogara vanhu vakazotsvagirwa mucheka wedonje unokurumidza kuchenuruka svondo nesvondo kunzi paane jira idzvai dzaanhu dzekupfeka saka iri rinotsvedza hari kurumidzi kuchenuruka uyezve vanhu vanoriona vandidzva asi ane makore Machirai iri ndo rinodiwa redonje iri redonje jira rekupfeka remudzimu unoona mumwe munhu anenge aine Machira anotsvedza ende uyezve dzinza nedzinza rine Machira aro kune vamabvakuro vane Machira avo asiri emuno muZimbabwe isuwo muno muZimbabwe tine Machira edu emuno muZimbabwe unoona munhu wekunhingi Mozambique kana yokuMalawi akapfeka mucheka wakadai wakatsvuka kudai hausi wemabvakure ndeuyu unova hwedenga asi unenge wakafanana nehutsvukuro zvinhu zvimwe chete asi zvazosiyana kuti iwe uriwo kupi kozoitawo pakubikirwa doro mumwe anobikirwa nezviyo iwe uri mubvakuri zvinhu zvake mwanawe hazvifambi zvinoramba zvakamusunga nhamo yanga inayo inoedzera nekuti zvinhu zvatamuturika asi zvizinzara kwake asi zvekumusha kwake ngatidzidzei kupa vana zvinhu zvekumusha kwavo kwake kwaakabva wozonzi sekuru vangu vakazotamira panhinge apamutokwa ndipo wakatamira iwe zinza rako rakatangira pamutokwa iyi kana takatangira imhosva yedu isusu masvikiro tizinofanira kuudza mwana iwe mwanangu pana ndichiita Matare newe ndichironda kudai ndaona kuti iwe zinza rako harisiri muno zvinhu zvako zvaunofanira kunge uinazvo ndeizvi asi inini handibva ndati mwanangu mucheka iyo mwanangu unoda mucheka wakati hakuna mudzimu unokumirwa semombe yedongo pasi panapa ndakagara pandomudza kuti Machira akati iwe mudzimu wacho kare waiudzirwa zvekuita waiziva nzira dzavo ndiro rangu ndobika ndakadai micheka yangu yandaishandisa ndezvizvo matehwe angu anga ari aya makano angu anga ari aya kuita kuti ini savira ndini ndinodza mwana zvakadaro vana vari kupera kurasika vamwe vacho vari kungoti kungonzwa kuti ane mudzimu badzi saka mati sekuru ndotouya neMachira akae ndopanatsvaga Machira akaita sei unobva wasangana nasekuru vaya vakavata kudaizvo vanenge vamwe vacho vekuti naivo vanenge vainowo Machira emuZimbabwe ivo vari kunzi utopedza pfuma uchiuhenga wapedza pfuma uchihwenga zvinhu izvozvo mangwana
chizoenda mberi neupenyu mwanangu hapasisina nhamo iyi yataedzera pamusoro pemwe nhamo asi mwana akatakura gomo rakadai remachira vedu wechondo rakapfuura iri ndakatambudzira iri Machira kudai ndoda mai vaya vaita kufunda kudai Vano vani nhava yakakura kudai wakumana Machira kuti gomo tumakano izvi zvese zviripo imi mudzimu wacho waridzive zvine zvaripi ane Sekuru hauzitambokuda mani makore manganimina gumi ane ndiro dzakasiyana siyana ngatiitei chikaranga chedu tisarasise vana ukaona kuti hauzvikwanisi siyarika tiri kurasisa vana vakasiyana siyana pamwe pacho munhu ari kubikirwa doro nehuku hakuna huku inoshandiswa pachikaranga kuti mubikire sekuru wemusha nehuku muchiti muri kubika doro doro racho rimwe riri kubikwa nezuva rimwe chete apa munhu ndewe muzimbabwe zvapera izvozvo nyama yacho kutori nevamwe wekuti vanotsvagiswa mombe yobva yanzi ngaibikwe yobva yaiswa munyu isu kare tinoziva kuti pane nyama inobviswa yemusumo inoiswa parutivi isinobatwa nevanhu vakachena badzi nedoro remisumo rinoiswa maharidzi dziri panapa isi rinobatwa nevanhu vakachena rinenge riri kurutivi uko vanhu uzomwa havo masavhira izvo hazvina basa asi misumo yedu inenge yakachengetedzeka ndo ichazosumwa nemwana nhamo dzake nematambudziko yobva yanosiyiwa mukati memapako kana mukati pepapati pemuchakata zvineko zvino misumo yaya yasumwa dzinza nedzinza vanhu vari kubva vapiwa doro riya kunzi imwai saka iwewo mudzimu wako ndi wakanga wataura kuti vanhu iwe wangu wachimwisa doro iro ndi wakanga wataura kuti nditine nyota here kana kuti mudzimu ndo wakati tidirirewo doro pasi tine nyota iwe wobva wati wapedza savhira wobva ati doro ratopera atiwapedza kusuma ipai vanhu vamwe vanhu ndo mudzimu iyi vanhu havazonyimwa hawo kaasire musumo wako iyi zvirako nyama yacho iyoyo yaunenge wanzi ndiye musumo haizonyimwi vanhu ba kune inopiwawo vanhu voisa munyu koita yedu isu vanhu vekare haiiswi munyu inongo iswa uvhanzwa yeuvhimi yoiswa parutivi yonosiyiwa mukati memapako kana pasi pemuchakata mhuka nemhuka dzouya dzodya ndokuwana kwaunoita zvimwe zvichitsoka zvino zviri kubva vanzi isai nyama yese pamoto iyi masavhira isai munyu mubva matodya ipapo doro racho rakachisumwa ibva tiri kurasisa vana vakomana ngatipei vana nzira dzepasi chigare ngatipei vana nzira dzekuti mangwana vanopona uyezve mangwana vanotenda chivanhu uyezve mangwana vanoziva kuti chivanhu chiriko kana naiyo midzimu inoshora kana uchinge waitirwa zvinhu zvakadaro uriwo mudzimu wakagara papwere waitirwa machina dzakadai so haugumbuke unotsamwa wapedza kutsamwa waakupa homwe shamo nekuti ndiyo inenge yakakutungamirira mberi pamwe chete naasawira asawira wacho wane mhute mumaziso havasi kuona vajaira kungoti tikangodai badzei ndatoita pfuma yemunhu yaendera mahara hapana chaachavana chichazonzi mangwana hakuna munhu anonzi abika homatanda anoramba achitsumgaira kare taiziva kuti vana vakanetseka mumusha mwana akasarurwa mwana akasarura vana vakashaya vana vakatadza kubata mbereko mvura ikasanaya musha ukaiwanda urwere musha ukanyanya kufiwa doro iro raibikwa raipodzwa zvese zvino mazuva ano hazvichaitiki vanhu vakunyanya kubatira chikaranga pamusoro kudai kuti chero ndaita vanhu vakunyanya kukoshesa makwati vachitadza kukoshesa upenyu hwemwana mwana ukamuitira nzira yepasi chigare zvakanaka nemo nemo mangwana ano yachitenda ende nevari kunze nevapenyu vese vanoziva kuti aiwa zvinhu zvakanaka izvi hapana chikaranga chikaitwa zvakanaka vanhu vanokunongedzera kuti vakaromba upenyu hwakutambanuka kudai kwete kuti unopedza mwedzi mitatu gore riri kutera upenyu hwakasungwa kudai uchipinda kana pane vanhu unenge uri rombe uine nhamo yekuti unoikwazisa kuti kwazivai nhamo nekuda kwaasavira vari kutungamira zvinhu zvisina kuti kwesere zvingaitikepi zvinhu zvakadaro izvo wapedza vamwe masavira vari kubva vati Machira akwa haana kunyatsita kwazvo kwazvo ba havachazivi kuti Machira kana mukaona kuti haana kuita kwazvo anonosiyiwa mudziva kana unopumiswa mumapako mutsvaga matsva pisa muzukuru vamwe vari kupera kurwarisa vazukuru vamwe vari kupengesa vazukuru vamwe vari kurambanisa vazukuru mudzimba nenyaya yekupisa Machira haapiswi kana waona kuti hauchazvidi zvechivanhu kana waona kuti iwewe nhamo yangu yandiwandira neMachira iwayo enda unosindika mumapako tsvaga savhira anokutungamirira zvine magadzirwa azvinoitwa mumapako kana mumadziva zvine masindikirwa azvinoitwa kuitira kuti iwe mangwana zvizoroswe zvakanaka neupenyu hwako urambe uchienda mberi zvino masavhira mamwe ari kubati pisa iye ari kudii kupisa ake ari kudii kupisa ake ari kuparira vamwe dambudziko kuti mwanangu pisa hazvina basa
vari kukuwadzisa vanhu. Machira echikaranga haapiswi. Machira echivanhu ane mazorodzerwa aanoitwa, haaiswi pazuva, haaitwi zvipi. Machira echikaranga ndapota madzisawira ngatiitei vana tivadzidzise nzira dzechikaranga. Vana vakutenderera musoro kudai zvokuti vakazoya pano ndikazotanga kuvatsanangura kuti vana vangu handizvoba nzira yechikaranga tinofamba takadai, tinopinda takadai, mangwana unotungamirwa nenzira idzi. Mwana havana havachakwanisi kunzwisisa, vakutoti hatichaziva isu, ungosvika panze zvakati, usvika panze zvakati, usvika panze zvakati. Chinoramba chichiita kuti vazukuru varambe vachimbeya kana nekwavanorumbiswa havakuzivi. Inyaya dzekuti tiri kubatira pamusoro. Isu madzisawira acho tiri kubatsira vanhu, tiri kubatira pamusoro. Hatisi kugona kudzura mudzi wenyaya pasi apa. Kutemera muti padenga. Ukautemera padenga pasi apa pakangopfuura nemvura. Makaserwa dzaribona dzakawanda. Ngatiitiri kana kuri kubatsira vana vacho, ngativabatsire nemwoyo unoda, asina gwati naanaro. Ngativabatsire nemwoyo unoda, mangwana akayambuka. Irombere mumusha mako. Hakuna musha usina rombe, musha nemusha une marombe. Anongoya achidzunga ira akwazowa Sekuru. Chero ngomuna ari mupenyu kudai zvinhu zvake zvichifamba zvakangonaka zvakadaro. Hakuna musha usina gonzo. Zvakanaka zvakadaro. Ngatiregei kurasisa vazukuru. Vazukuru ngavapinzwe munzira yechikwara. Nekuti mazuva ano vazukuru vakuda kunyanya kurerekera kuchivanhu. Nevari kunamata vacho vakudawo chivanhu ichocho. Zvino tikabva vapinza musango kamwe chete. Vana havachazivi kuti vonanga papi, vochiita sei, vakuchidzungaira, vakupotirira. Nevamwe vari kungobikwa zvisina nemusoro wese. Hapana chaitwa ichocho kana chinenge chazivikanwa ndechipi, hapana. Ari kuita neari kuitirwa. Hapana. Vakafanana ari kuita wacho neari kuitirwa vazukuru vese. Saka tipei vana nzira yakanaka. Mangwana tirege kushorwa. Tiri kutukwa takawanda muZimbabwe. Kubatanidzirwa nemunhu vanenge vaita zvinhu zvavo. Kuti tese ipapo n'anga idzi ndozvadzinoita. Takasiyana. Nzira nenzira ngaive negwara. Mazavira ngatidzidzisei vana zvinhu zvakanaka. Zvinokomborera zvinoenda mberi. Chero idzo mbiri dzedu dzinoenda mberi. Tikaramba tichivadzidzisa zvinhu zvakanaka, tichivaitira zvinhu zvedu zvepasi chigare chaiko, hakuna chinovapotsa. Kana zvinonzi zvinonetsa, munoziva here kuti nzira dzepasi chigare. Kana mushonga chaiwo unogona kutadza kuti tiogona kutadza kutopa munhu mushonga kuti iwe mushonga hati kubiba. Itirwa chikaranga chako basi ndo mushonga wako. Uchiona munhu achiuya achipfuma asina kupiwa mushonga. Saka chikaranga chine uremu hwacho pasina kana midzi. Midzi tinayo asi tsinza netsinza rine zvaro. Uyezve kune mamwe matsinza asingashandisi mushonga. Zvese izvo ngatizvizvisei. Ukapa rudzi rwomunhu asingashandisi mushonga, mumwe zvinosvika muchinjira mberi. Nekuti matsinza nematsinza akasiyana siyana. Iwe uchipa mushonga, tanga watarisa tsinza iro kuti tsinza iri rakamera sei. Tozokomborera vanhu. Asi nyaya yangombe yanga iri iwe. Yanga iri iwe ndoyanga yakatikoshera. Nenyaya yekuponda vanhu. Vanhu vari kungoponda vanhu kunge vari kubata huku svo vachiuraya so. Hakuna ngozi inonzi inorwa pasi pano. Ngozi nengozi inodzoka. Yadzoka iwe hakuparira mhuri mumusha. Ngozi inoda kuripwa. Mushonga wengozi inoripa. Musanyambirwe nesu masvikiro kuti aiwa ngozi ndoipedza. Hakuna ngozi inopera mushonga wengozi kuiripa. Kuna ngozi inopera pasi pano. Mushonga wengozi kuinini kuiripa. Kana wairipa toziva kuti ngozi yapera. Zvapera. Vanhu ngavasangouraya vanhu pese pese nyange ukatsamwa zvinenge ropa harina kunaka kudeura mukati memwoyo. Chero nevadzimu wako chaivo zvinhu hazviri kufambiri zvakanaka. Uyezve unenge waachikara mukati meZimbabwe zvinenge zvisina kuita zvakanaka. Badzi ndo anga ari mashoko. Takadini vamwe vazukuru vamva vati inini machira aya ndakaatenga ndakaita zvekurotswa kuhope. Ndakadzitenga machira akati. Pakamirawo seipa. Kana iwe waita zvekurota kuhope zvinenge zvisina kuipa. Asi uchaputira nekwaasavira basi. Kana warota kuhope iwe unotanga waputira nekwaasavira. Waputira nekwaasavira asavira. Ndine makopa angu andakasangana nawo. Yeya ayo toda kuona vanokurotesa. Toda kuona vanodini vanokurotesa machira. Nekuti kune imwe nzira inouya sekunge chivanhu ichirotesa machira echivanhu asi zvisirizvo. Ukanga waputira iwe kwaasavira ndo patinosvikotokonya chakurotesa machira. Wozonotsvaka uchiziva kuti chandirotesa machira. Haikuna kuti wangorota machira wakutomhanya kunotsvaga machira. Nyaya kutondibvunza kune mumwe anongoti atorota apedzawo patinotsvaga machira nawo kumba kwake atogara atosendeka. Nyama yatozara atowane machira kumba. Mumwe unomubvunza machira ako here vakamarota vakakumbirirwa nani? Handeka. Kune munhu anozvikumbirira machira ega yakati kunoputira nekwaasavira. Asavira wosvitsa zvichemo wopfekedzwa
zvina ndakakumbirira ndega mumwe ndiye kungoti haatozivi kukumbirira kwacho unotsvaga Machira kunge nhumbi dzekupfeka akanda haana munhu haana huyirwa kana munhu akada kumacharika haana chaanoita munhu iye nekuti haana murisi nyange munhu akarotiswa Machira potera rekwaasaveri ini ukasvika kwandiri ndo vandatokuudza kuti aiwa pakanaka Machira vanhu vanorotiswa nemidzimu yavo kana nei ikai tione chakurotisa chacho toonana ipapo chakurotisa ozo unenge wane nzira munoziva kuti munhu ukafamba nenzira yava kuziva kuti zvechokwadi chiri pandiri ndichichi kana ukazonzi nemudzimu wako iwe tsvaga zvakati unenge wakuziva kana ukafamba kwaasawira kokuti unosvika uchivharwa maziso kudai wakuitiswa zvese zvese mudzimu unenge uri pauri unoramba haukutenderi kungopotera kwese kwese unenge wakukuudza kuti aiwa kwete pamwe pacho unokurotesa pamwe unotokuda uchitaura kuti mwanangu nzira yakuda kufamba nayo kwavakuda kuenda aiwa kwete handizvo nzira yandida kuti ufambe nayo ndii ndo chakanakira kunge munhu ari kupotedzwa nechigere musha uyezvo vamwe vanenge vaine mudzimu mumusha mavo tambirai midzimu iyoyo asi mutambire midzimu yamunoziva ndizvozvo hatikurambidzei kutambira mudzimu asi kana amaziva kuti chokwadi mudzimu ndiwe mumusha aiwa tungamizanai navo dzimweni dzenguva munozopotera nekwaasavera asi zvinhu zvizhinji mune muchipota muchidana mudzimu wenyu wemumusha uchikurondedzerai apa nepapa apa nepapa paunenge wazotadzawo ndopaunozoti chipoterei kwaasavera savira vanondigonyerawo apa manje vamwe vanhu vanenge vainawo mudzimu mumusha chaiyo yemachokwadi chaiyo vanobva vati ganga hatidi zvabva zvazodai asi muri kuzviomeserai kati muri kuomesera munhu akagarwa nemidzimu iyoyo nekuti midzimu inenge ichida kutekedza basa rayo asi kwaasavira kunoendwa asi nyaya yangu iri kudzokera pana asavira ikaka kuti masavira acho hatisi kuzogona kubata basa iri nemazvo vamwe vanhu vanonyepera kusvikirwa vari kudzimba dzavo vasvika pano ina handivape fodya yandiri kusvuta iyo nekuti mumwe munhu anozoti ndazotadza kusvikirwa kwasekuru nekuti ndandapiwa fodya yavo aiwa ini yangu nenjisvutira svuta yako ndawabva nayo mudzimu unobva nguva dzegumi mangwanani kusvika manheru kudai mudzimu hauyi asi kumbauri kunzokubuda mazuva ese iwe chisvikirwa kaiwo hapana varume vakuru vakachena ndibvudai vanonechemberi vachiumbira mudzimu ayatete mauya vamatouya inini izvezvizvi matosvika paasavira mudzimu haungauyi uya kaiwe shamwari tiona nemuno kusvikirwa kuya kwapera tomboti pamwe ndinhasi toti mangwana acho toti mangwana acho totoona kuti ezvo chaisvika chiya takuda kuita chekuchi mbunyikidza manje kuti tione kuti mudzimu kana kuti chii sei chaakutya kusvika pana asaveri kana uri mudzimu chaiwo unoti kugogoika asaveri ndasvikawo ndininingi nzira yangu ndeiyi handizvo asaveri ndichionawo kuti nekuti ndine mubvunzo yangu pane munhu anosvikirwa yandoziva kuti iyi munhu anosvikirwa chaiwo anoidaira asi ngasvikirwe ane mazwa aya achandidaira ane aya achandidaira ndikamubvunza chachandidaira ichi tomabatira ndinoita vanhu vane zvikwambo vane ngozi vachiti vane mudzimu nevane midzimu yekunyepera iya vanotanga vakasvikirwa ivo vasina tomabatira ndinozviita izvo handitika aya zviri munzeve changamire vazvinzwa zukuru tinotendwa dai ngatendwa. For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumani.